DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 My comrades, makamira sei, muri sei, tari Simon. Ndinodambo bata wangu nyaya yomukomana mwana wava Mugabe naGrace Mugabe. Zvaari kuita zvimwe zvacho mukazviongorora, kana tikadzokera shure uko bichana vainyora nyaya dzakaitwa naMugabe kadzaitwa naMugabe ari mukomana, hazvina mutsauko. Vakanyora nyaya Grace wacho kuAmerica, aenda kuAmerica akanorova waiter, haana zvaakaita nekuti vaiva nemari. Akaenda kuSouth Africa akanorova waiter, haana zvakaita nekuti vaiva nemari. Ndakambotaura rimwe gore ndikati mari zvinhu zvese zvokumunhu hazvibvisiwe pamunhu wani, zvisambobata president abve mukati mazvo. Asi hamene kuti kana kusviba kwepfungwa dzedu dzifanana neganda redu nevhudzi redu, hakuna munhu mutema wakangwara. Chero iye chaiye anonzi president sei achingoda kugamuchira zvinhu zvese kuti zvive pamaoko ake mumusoro make. Mangwana kana zvonetsa wozviuraya woti varungu vanouya vatumwa navarungu. Maitiro edu tiri vanhu vatema handiwo. Mwana wayo wakatodza mai vake, tiraudza chokwadi, hambofi akaratidza kuti munhu, nokuti mai vake vari violence naivovo futi. Chete vanhu munonakirwa nokunatsurudza zvakaipa, nokuti makazviudza kuti mune muchiti mukanatsurudza zvakaipa zvikuru sei muZimbabwe muchapfuwa mari. Mawandisa munonatsurudza zvakaipa, dai vanga vanatsurudza zvakaipa vari vaviri vatatu kusvika panomira pavashanu, ndaiti kuda mungapfuwa mari. But imwe makawandisa, hapana munhu ungakupai mari. Hapana. Forget nyaya yokusell out yamuinayo mupfungwa dzenyu maZimbabwe. Uyu mwana wakakanganisa. Chokwadi ngaingotaurwa chiri chokwadi kuti tigadzirise zvinhu. Saka muchiona nyika isinganaki. Nyika yedu haimbonaki nenyaya yokuti tiri nhunhu zvatunzva, tiri vatengesi. Takabva kare tiri vatengesi, nazvino tongovatengesa. Ende utengesi hwabva hwakapera mumunhu unonzi muZimbabwe. Handiti vanhu vakawanda vakafa, takafigwa nehama dzangu nana sekuru vangu vakafa nenyaya dzoutengesi. Muchinzi mutengesi, iye asiri mutengesi. Navanhu vakanga vazviitira zvinhu zvavo vakabawa namapurisa vanonzi vatengesi. Ticha wakandidzidzisa wakanga ada kuburawa. Dai akanga asiri mukomurende wainzi Big Toro anga adzidziswa naticha headmaster yedu. Akamumirira dai akadourayiwa. Lake wakawanikwa kuti Big Toro waivapo pabhesi. Asi iri nzvimbo yokwakazvarirwa. Anga asvikawo pabhesi ipapo. Nguva yamakomurende vasati vanzi havaendi kwavanobva. Saka dambudziko riripo ndoroutengesi. MuZimbabwe mune mweya woutengesi. Handiti mumwe wakambotaura achiti utengesi hwatinahwo tinobva nahwo kuchikoro, kunonzi usataridza mumwe ansa yaunonyora pachikoro. Pakauya nyaya yamatesti paya, pakaunzwa utengesi paya, pakaudzwa vengano yakakura. Mukatarisa vana kuzvikoro havasi vana vangano vanodla vose mupako. Havasi. Vanonyimana asi vagara pabhenji rimwe. Vanonyimana vachibva munzira imwe chete, vanonyimana. Inyaya yakadhevheropwa nechikoro. Bye bye.